John chapter 6 verse 1 to verse 18. The book of John chapter 6 verse 1 to 13. Jesus looked upon them and seeing that a vast multitude was coming towards him. He said to Philip, "Where are we to buy bread so that all these people may eat?" But he said this to prove or to test him, for he well knew what he was about to do. Philip answered him, 200 pence, $40 worth of bread is not enough, that everyone may receive even a little. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a little boy here who has with him 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many people?" The title of my message this morning is "Little is Much if God is in it." Tell somebody sitting next to you, little is much when God is in it. Zvishoma zvakawanda kana Mwari ari mazviri. Mutaura kuti zvishoma zvakawanda kana Mwari ari mazviri. Ndinoda kuti muzoti nhau yekufigwa kwevanhu 500. It is the only, underline the word only. It is the only miracle that is recorded in all the 4 Gospels: Matthew, Mark, Luke, and John. Ukaverenga mabhuku ese nhau unoiwana irimo mubhaibheri shoko raMwari. Miracles unogaona kuna Matthew but kuna Mark musina, kuna John but kuna Luke musina. But this is the only miracle, and it means then that this miracle was of interest to the disciples. Hallelujah. Ndinazwe ngomwana nani? Karashunzwa daira ameneri nani? Mubhuku ya Mark nyaya miracle unoiverenga kuna Mark, mubhuku ra Matthew unoiverenga kuna
14. Ukaverenga kuna Matthew chapter 14 unonzwa pachitaurwa nyaya iyoyi nawo yekufirwa kwa 5,000 nezvingwa zvishanu nehove mbiri. Ukaverenga kuna Mark chapter 6 unoiverenga nyaya iyo ndokwairi kuna Mark chapter 6. Ukaverenga kuna Luke chapter 9 nyaya iyo ndokwairi zvakare unoinzwa iriko. Nekuna John chapter 6 kwataverengesa nyaya iyo inenge iriko. Hallelujah. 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 Little is much when God is in it. Nevertheless, never in your life, never assess a problem in the light of the resources that you have got. What is up? What up? Hallelujah. This is powerful. Hallelujah. 100,000 rand is not money. You know what I'm saying, Pastor. 10,000 rand is not money. You know what I'm saying. Hallelujah. I don't need 100,000 rand. But I'm not in 10,000 rand. My life will take you 10,000 rand. Sakana muzogorako alipezwa nokuti unei but muzogorako nopezwa nokuti pane zvaunazvo Mwari varipo here. Little is much when God, if God is in it. Zvishoma zvizhinji kana Mwari ari pazviri. Hallelujah. Narudzwe remasikatana. Verse 5 yatitaura zvakanaka. Ikati he said to Philip, where are we to buy bread so that all these people can eat? Where are we to buy bread so that all these people can eat? Why? But it's in the way. Philip just asked me, where can we buy bread? He's going to Philip. Philip asked me, he said, 2,000 pennies cannot even buy. Even the 1 year is waiting. Just how much? Just what you weigh. I don't need to weigh. Just how much you Mari. Ziva kuti Mari yacho vanayo. Vari kungotesta chete Philip. Kuti Philip naye Philip unozviziva here kuti ini Jesu ndinogona kuti pazvishoma zviripo ndinogona kuti zviwande. Where can we buy that nemagrosa Philip? Zvemari kuti Mari ishe une vanhu mawandiro vakaita kana 200 pennies haingokwana kana 100 1 year's wage. Hazvisiri zvozabvunzwa Philip. Ndinarudzi masikatana. Ukabva kuna kuti we can I buy a Samsung Galaxy? Kuti vakutani mari yacho. Kana asina mari anogona kubvunza how much is a Samsung Galaxy? Ndiye ndasina mari. Anopinda mushopa akati give me a Samsung Galaxy. Ndikakuda kubvunza price. Anotoziva chaari kubvunza ari kuti ndipe Samsung ndikupe mari yacho. Asi ukazwa anopinda mushopa ina how much is a Samsung Galaxy? Haana mari. Akatobvunzorotanga anopera. Jesu mari yacho vanayo kare. Vari kutobvunza kuna Philip kutotengera kupi. Azhinji tinorasika kana Jesu akatibvunza. Mibvunzo yatiri kubvunzwa naJesu unoona achipindura futi. Hallelujah. Hallelujah. Jesu ari kuti chidade ndinacho. Chibhanzi ndinacho. Mari yacho ndinayo. Tomuvari ndiudze kutotenga kupi ndikuvaridze nharaunda yedu. Totenga kupi. Focho vapindura. Kana tikatosenga gore rese mari yacho hapana ingambogona kufunda. Aiwa. Asi zvatiri kubvunza. Ino Bhaibheri rakataura kati pavhesi 6 but he said this to prove or to test him. For he well knew what he was about to do. The teacher chenda ndofu rinotesta student risina mhinduro yacho. Kuti kana student yazati ine ndashayana chiticho kana ino ndashayana. Jesu anozviziva kuti Philip achashaya answer but he has got the answer. What a great teacher. Hallelujah. Mukaona kudzidzisa vana musina answer voisa mabhuku pasi ndakuma research. Because vana vazida kuti kana woto even me I'm so confused as well. Muna kwamuruza kwamuri kuenda. Hallelujah. Philip akarwa nehana achiona vanhu
mazhinji achiona dambudziko ranga ripo ndokubva arova fosho ndokubva apindura zvisiripo. Unomboziva kuti tikasangana nematambudziko tinorohwa nehana ndokusaka tichipindura fosho. Katiri matambudziko tinorohwa nehana topindura fosho. We give wrong answers. Unoda kunoroora rini? Mari yako haisati yakwana. Hatina kubvunzwa kuti mari yako yakwana. Zvazi unoda kunoroora rini? Pindura dheti rikudiwa. Mwari ari kubvunza dheti rekunorora mari yako haisati. Haisi nhau yemari. Mwari vanoda kuti unoda kunoroora rini? Unoda dheti rarini? Unoda imba yakakura zvakadii? Handitambiri mari zhinji. Haisi nhau iri kubvunzwa panapa. Zvanzi unoda 4 bedrooms, 6 bedrooms. Unoda imba yakakura zvadaidaidzudza vamwe mainzwa futi zaipindurwa panapa. Kuti unoda imba yakakura zvakadii vamwenzi baba tete vangu vasati vakakumira promotion. Mari yanotambira ishoma. Zvakazodai. Kupindura focho. Haleluya. Unoda kukuta yakadii yekuendesa kubasa. Petro yakudhura. Haisi nhau yakubvunzwa kuti Petro yakuita mari. Zviri kubvunzwa kuti unoda motikari yemhando yakaita sepindura ndoda navhara. Ndoda motikari yakadai, ndoda fortuna, ndoda yakadai. Pindura zviri kubvunzwa. Kazhinji tikasangana nematambudziko tinopindura fosho. Hallelujah. But you need to know that little is much if God is in it. Hallelujah. Matambudziko edu anotirovesa hana. Zvekuti tinokanganwa kuti anorovesa hana kumatambudziko. Zvadzika kaizvo. Matambudziko edu kazhinji anotirovesa hana. Zvekuti tinokanganwa kuti watinaye anotorovesa matambudziko hana. Zvekuti matambudziko achiona Jesu anobva nechipa. Aureka Jesu naye. Pinduka mberi. Hallelujah. Hallelujah. Tinoenda kuti matambudziko edu aroinana. Zita rake anonzi Jesu Kristu weNazareti. Hallelujah. Unoziva kuti matambudziko edu kana achiona Jesu aroinana. Do you know that? Philip answer yaifanira kungopindura chete. Yaifanira kupwa answer naPhilip paakabvunzwa kunzi where can we buy auna dambudziko ramurova. Answer yaifanira kungopindura naPhilip ndekuti Lord Jesus, the problem is too big for us, but it's not too big for you. Ishe Jesu dambudziko rakatikurira vanhu tivafidze vakatiwandira asi akangokunda inini Ishe Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Philip akasiya Jesu kunze paaibvunzwa pese papo. Angofamba naJesu atovasiya kunze. Haasi kuzota kubvunza bvunzo ndiyani. Atokana kuti vari pasaidi pake ndiJesu. Sometimes katapinda mumatambudziko tokana kuti ari pasaidi pedu ndiyani. Totanga kupindura zvemusoro wedu tatokana kuti tasiya Jesu kunze. Rega ndikutaura kana ukasiya Jesu kunze haungofamba nokusolva maproblems ako. Each and every time you need to bring Jesus into your problems. Don't take Jesus out of the picture. Pese powasangana nematambudziko, pese powasangana nechallenge, bring Jesus out of the picture. Ita Jesu muripo. This problem is too big for me, but it is not too big for you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That means go remember now. Ukatenga Matthew chapter 17. Varume vaIsraeri vakawanzwa nhamo nemurume ainzi Goliath nevaFilistia. For 40 days, Goliath achisimuka achinoshedza pane murume 40 days. Vachiwanzwa nhamo. Chakanga chaitika chii? Vakanga vasiya Jesus out of the picture. Kunosvika kakomana kayoung boy kanonzi David ndokubva kasevhaya situation ndokubva kaona kuti varume vadambudziko ravanaro ndokubva vakasiya Jesu kunze ndokubva katakaita kuti ndiani kodi anoturuka nekushora hondo dzaIsraeri. Kani ipapo ndinoti handinoyakaona chimwe chinhu asi ndinoyakaona nezita raJesu. What happened? Abva again his victory. Chaitika chii? Aisa Jesu mupicture. Zviri kusaka kuti kwamutadza kusvika paunofana kubatishwa nemunhu wakasiya Jesu kunze. Philip akasiya Jesu kunze ndosaka akastragura ndokubva apindura zvinhu zvakasina basa Jesu achibvunza. Pazvinhu zvako kuisa Jesu here iwe. Dambudziko ravo rakakura zvechokwadi, urwere hwakakura kuisa Jesu here iwe. Asi unokudza kupindura fosho. Hallelujah. Hallelujah. When you've got a situation, don't face it alone. Kana wasangana dambudziko rakakupedza wewe, include God in that situation and He will change the situation. Kana wasangana dambudziko rakakuzama kupedza rega,
ita Jesu pinda padambudziko ipapa. Jesu wacho kana apinda padambudziko, you will help people solve and change the situation. Hallelujah, hallelujah. Jesu vaona kuti bra Philip vavharwa. Vakati gatenda kuna bra Andrew. Tipo zoro bra Andrew vakuzvona sei. Bra Andrew vanotanga zvakanaka. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother. Ndofunga Peter pakanyarara kunogara kuti dzara wespit. Ndikatinyarara vakomana ngopedzana nemurume. Ndogara kuti Peter uite. Iwe Andrew ngopindawo. Ndinotenda kuti Andrew dzakatanga zvakanaka. There is a little boy here who has with him 5 barrels and 2 fish. Naye Andrew akamugumira papa zvakanaka. Nokuti zvaiva zvatiranga kuti ari kufamba nekutenda. Akuzoti wana ndi Jesu ari kuenda zvikuru. But chinzwa unzwe 40 kuti ndakurasika. But what are they among so many people? Ndakudhauta kuti. Zvikanzaka izvo zvichiko pamberi pevanhu vese vakazara kudai. Matanga zvakanaka bra Andrew kuti paita munhu ane pekutangira Jesu. Auya nazvo. Akupa mamuzoenda kuti chiko among so many people. Marasika. Hallelujah. Inarudzwa masikatana. Inarudzwa masikatana. Yes. Waita seko naye Andrew. Don't you know that with little is much if God is in it? Don't you know that anyway it depends on whose hands? I was saying Andrew is about one. Wakuna sika papo na Andrew. Hallelujah. Chaingofana kuti kana Andrew cheta. Amopedza amoassess amopanika kukomana kane zvinhu zvakaina zvinhu zvainazvo. Kaifana kana kukomana kuti hey little boy, hey you little lad. Transfer this, transfer whatever you have got to Jesus so that he can transform it. But what are they among us? Do you know that if you transfer whatever you have got, even if it is in small in quantity, even if it is small in quality, if you transfer it into Jesus, Jesus will transform it. Don't bother Jesus. Jesus, I'm not going to see it. Vapezvishoma izvo zvokuti zvishoma. Ukavapa zvishoma zvave zvishoma, vanozvitransforma zvochinjwa zvoita zvinhu zvikuru. Ndarumidzwa nemasikatana. Ndarumidzwa masikatana. Little is much if God is in it. Zvishoma zvakawanda kana zviri Mwari varimo. I think the opposite is very true as well. Zvizhinji zvishoma kana Jesu asipo. Hallelujah. Your salary is very little. Transfer it to God and He will transform it. Hallelujah. The profits that you are making in your business, they are very little. Transfer them to God and He will transform it. As you come to Jesus, you go to we can have the little and it will remain little. As long as we keep it. But if you can have the little and give it to God, God will multiply it. Little is much if God not to win. If it's a command, I assume to exclude if wait away, but if it's a command, if God is in it. Hallelujah. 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 Yes. All right. Kuna 1 Kings chapter 17. Inongoti wanatumafuta tushoma mudende netufulawa tushoma but Elisha Muhammad not can you transfer it to me? If you transfer it to me, the God that I serve is going to transform it. Bible is over not para pesa ndokubika Elisha achijwa uvoka urudenda unazopenda mafuta kali michino anazopera. Hallelujah. It is very true. Did not believe what masikatana.
ndina kugoma Satana. Ora chitasa zvakaita Jesu paakapuwa pavhesi ya 10. And Jesus said, make the men sit down. Ishe Jesu akopuwa tufishi tushoma netumarovu zveshoma vakuneteva magari pasi because vakaziva kuti pressure yakanga ichanyanya. Sit down, make the men sit down. Ndinofarira bhuku ramake anoti haanangoti vakangogara pasi, but anotaura they were seated down in their ranks and in hundreds and fifties. Kana vakasika magroup nemagroup. Kana uchivereka Bible ukona chikombeya uchibva rumwana kudii anoti vanonzi garai 100 ukabereka rumwe bhuku rinoti he fed them excluding women and children. John anakutaura izvozvo patingureona John anodaro, but mumwe munyora anoti there were 5,000 tisingaverekere madzimai nevana. Saka zvinoti varume ava vose vavese vakada kuona munana wakapa munana waona attention, munana wada kuona munhu wese, asi vakaona zvakasiyana siyana. Haleluya. Jesu akati garai pasi. Maki ndiani takaveda kuti vagare vari in 50s. Ana kuita dende garai 440 garai 440 akati garai 100 garai 50. There's something that's about to happen. Murume akuwashume asi zvakadaro. Varume nzara yedu yapera pano. Mama muchidzuka nenzara muchitoita sei, but asvika pana mano Jesu haasi kuziva zvinhu zvakadaro. Haleluya. Unozvereka una Mark chapter 6 pavhesi ya 40. Ndiye anotaura nenyaya yekuti akavagadzisa 50-50. Matthew anotaura nekuti akafida 5,000 excluding women and children. Matthew chapter 14 pavhesi ya 21. Verse 11 noted, and Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed to the disciples, and the disciples to them that were set down, and likewise the fish as much as you would. Chingwa nezvimwe zvese. Ndakumana kana vanokwana kuita 12 disciples nasi. Kana vasikana ngomba baba ndozvinokuita zvinobva. Ngomanya Mwari achititira zvakanaka. Ende zvipasa unounganya kunika 12 ngavana 12 zvakwana. Ndakakomana kadika wetu kakomana nezvingwa zvishanu netufishi kunyanya yakunge mishura kuno uya kuno uyanela chapa ndikuti lachi yaiti kuma malaji box anotwa kuchine malaji box na mimi ndeke kuskwanda ere amoto kasiko paina mera kula box pamweyo akakuna Jesu ifafa na Jesu andichaziva chipa kuna Jesu sipe la chapa Yesu kwa lunch yevaibata lunch apo ye Jesu kakomana kadiki wakatosatwana zvekuti kune malaji box pamamene pamaikabatwa pamashizha amene Bible specific kuti zvakabatwa pa Jesu ndobva amedura zvingwa zvapo zvishanu zvine 12 pieces ndobva apa piece yake yechimwe ne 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 piece yake yechimwe mabati mezimwe 12 amusi 12 pane mashuta wona yapana kuti zvizizvi akuna umwe kuya azvishoti pa zvinomana kunyazo mina kupere fish pisi yako fish nechingwa fish yako pisi nechingwa fish yako pisi nechingwa ndokubva apa Jesu Bible shoko raMwari rinetaura zvakanaka kuti pavanhu vakapa Jesu haana kuti vanchuya mutori kuvanhu nokuti vanhu vakagariswa pasi sit down inini ndimi vanhu vacho nasi multitude amufambe garaipa basa rangu nevadzidza ndikona Peter dzikutarisa kachingwa kapisi kechingwa kakakapo ndikapisi kehoyi ari kuviga kuti mauda kuitei Jesu kana mauda kuitei Jesu but Bible shoko raMwari akati now go to them ndoti muende paroi imisisi ende paroi muende paroi endai paroi kuti takamuvapa pavaipuwa ndinokutere zviri kuno pavaipuwa achitambira Peter akatarisa akaona kuti anatora chingwa chinamupira chichirimo Rome chamba 2 aona apo zvakare chingwa chinamupira chanaka chirimo Peter akati I'm beginning to gain the confidence. This is a miracle bread. Chingwa hazini chingwa chinoshanga
masikatani. Hey, makurumidza kugara. Asi garai zvenyu kuona, chigarai zvenyu. Zvishoma zvekukomana zvauya kukomana zvakafida 5,000 excluding women and children. Unambozva kuti Mwari kana akuita zvinhu haana kuona zvishoma zvauinazo. Mwari kana akuita zvinhu haana kuona kuti mukati chavo kana chinhu. Kana akuita zvinhu anosenza nezviripo. Ende akasenza nezviripo izvo zvinoita basa guru. Hallelujah. Ukaverenga pavhesi iri pamberi pacho vhesi ya12 unonzwa chiti when they had enough. King James inoti when all were filled up. When all were filled up. So now hakuna wanataka dead. Is that you understand? Dead. Alikuwa na dead. When all they were filled up. Just anatuunganiza every family. Kuunganiza Jesus wasara. Zviite mtutu. I want you to know that if God is that little God is, if God is there, it will be much. Muzvishoma izvozvo kana Jesu aripo, zvishoma zviri zvakawanda. Ende zvishoma izvozvo will satisfy you. Hapana ngabva asina satisfaction. Mumwe nemangabva achitaguta maita henyu Jesu, taguta maita henyu Jesu, taguta maita henyu Jesu. Why zvakanga zvina Jesu? Jesu akapindira pasituation everybody will be satisfied. Izvozvo Jesu akatibata kuna hakuna muramba nenzara. Mumwe nemangabva maita zvenyu Jesu taguta. Shoko rananzwa nhasi rakuita zvakanaka. Shoko rananzwa nhasi it is going to take me somewhere. Panosvika Jesu asi vanhu vane nzara. Ndinari kudinzwa masikatana. Urikudinzwa masikatana. Kana kudinzwa masikatana. Chimwe chaitirwa naJesu ndechekuti vanhu varecognize who is Jesus. Ndiye anongoti Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Dai vari mazuva anaya. Vakomana nomazana vari kushedzera kwa miracle baby, miracle abortion, miracle money. Ichi ndo chakashedzera kuti miracle break. Chakadyiwa navanhu vakasachipedza. Ndochimwe chinoona nacho. Hakuna umwe vana vanonzi vana ukazonzi ngaamire paTV agara kunyangari haasiponi. Ngaaonekwe navanhu kuti ndiwo mazuva matatu okuda vanhu vezvochokwadi. World yese yokurukura takamboona mwana wamazuva matatu. ZvaJesu ndezvepachena hazviti vanhu vakawanda. Kana ati ndokupai chingwa mumwe nemumwana ukamutira chingwa. And you know that this is a miracle bread. Ichi chingwa chekunana ichi. Kwani waguta unoita nharo naniwe. Ukaguta izvo sekutamidzwa mamabitwa wachidya wozonobva kuti taguta wena ndakada kuparaririza. Waguta unanifa paita hatina zvandakaona. Tine mama madhaimuzi ari kunonzi ari kudodora kuzobvunza kuti ani dhaimuzi rachijena hapana. When we begin to talk about miracles, let them manifest and let people witness it. And the miracles are for unbelievers, not for believers. Minana haisi vanotenda nevasingatende kuti vagoziva kuti Jesu aripo. Paipefoma Jesu kunana vachimbo haana kupefoma kumadisciples. Akapefoma kuvanhu kurumanira akaenderera. Vakangozwa kuti Jesu anoporesa, Jesu anorapa vanorwara akati zvochokwadi zvamakazwa zvire. Today is your day, I'm going to perform it unto you. Kuti muzvizive nekuzvora zvinoporesa. Hallelujah. Why ndozviziva Jesu? Kuti chingwa chake achakavamidzi dzake sei? Zvakanga zvirigoni zvichakwari, waizviziva. Hallelujah. Hallelujah. Little is much when God is in it. Iri bhuku rakajona rakativerenga. Ukaverenga bhuku raLuke chapter 9 verse 18. Inhau ine imwe chete iyoyi. Luke chapter 9 verse 18. Vadzidzi vatobva mupachikafu vapa vanhu. Jesu abva wasvika pachangobva pavhesi 17 ukaverenga 16. Then he took the 5 loaves and the 2 fishes. He looked afterwards. And looking up to heaven, he blessed them and back and gave it to the disciples to set before the multitude. Verse 17. And they did eat and were all filled. And there was taken up of the fragment that remained to them 12 baskets. And it came to pass as he was alone praying, his disciples were with him, and he asked them, Just about to share for my Bible, this is my basket of an hour. I don't know if there's a habit. Just have to from the I was pretty good. I wake up, I can pesa, la pesa la mafuta.
Jesus, the disciples. And he asked them, saying, who say the people that I am? But they answered, said, John the Baptist. John the Baptist. Some say Elijah, Elias, and others say that one of the old prophets is risen again. What a prophet just like no. I didn't imagine people are sure. Even you really know. Yamu kudipaya kutikale nayo. Kamaona nchita matokana makali. Lakini kesho zitakuja. Kwa hiyo ndio dinani mimi. Wadanga dina. Ndio watu tunapita na class. Na bra chini na bra. Manya sababu atini ile revelation. Peter goes to God is not my thing. Amen. He said I'm with them. Whom do you say that I am? Peter answered and said, Christ of God. Yes. Peter kasema sharutu wa zviri na mwana. Hakuna mwanotaka zvishoma. Kana hakuna muzvishoma izvo zvokwana. Hakuna mwana kuna kudanza kasvika pamuchano wekana mapera waini anoita kuti ivepo. Hakuna munhu anogona kuti pane zvimwe zvishoma shoma nehowe shoma shoma vanhu vagute. Hakuna munhu Peter akagofamba nevaprofita ndinokuziva vamwe uyu ndimai uyu. Pane pamwe paunofanira kupupura une mari shoma. Mari shoma yakutengera mota woti uyu ndimai uyu. Pane pamwe paunofanira kupupura une mari shoma yaita kunonora. Anatezera kuti kwasha ndadora. Ndega muzvipembedzo ndakaenda ndakanobvisa. Pane pamwe paunofanira kupupura kuti uyu ndimai uyu. Pane pamwe paunochata usina kana sendi muhomwe. Wona kuti muchato wakachata pane mumwe munhu apindira. Zvangu zvakazviri zvishoma. But it needs to be as much as God has needed. Aita zviri izvo ndimai uyu. Peter anoti munganitaura zvenyu zvavakonese. But wegotokunura akaita kuti vanhu vaguti wekanonzi Mwari. Jesu ndokuvazoranga. Brapita. Nyama neropa hazvina kuzarura izvo. Izvo hazviwanikwe nemunhu anongori munjenjenje. Anongotendera achikuita zvinhu palevhuru yekungotorera pamusoro zvinogonekatsika. Nyama neropa hazvina kuzarura. Asi baba vangu vari kudenga ndivo vakuzarura. Pamusoro peruwaro ndichavaka kereke yavo. Mashure hatesi haangaigundi. On top of this revelation, yakuzarura kuti uzoti ndini Kristu mwanakomana waMwari. Ndichaita zvinhu zvikuru pamusoro penyoro. Hakuna chagona kukukunda iwe Peter. Ndinaruridzwa remasikatana. Ndinaruridzwa masikatana. Yes. Vana mai nana baba masikatana, vanakomana vanasikana. Tina Jesu atina ipana vanoita zvinoshamisa. Jesu anoita zvinoshamisa. Jesu iye anoti akabata zvishoma zvinowanda. Dambudziko rako nderekuti wakasiya Jesu. Wakamusiya kunze dambudziko rako. Amena wandisa. Dambudziko rako nderekuti wakasiya Jesu dambudziko rako. Your problem is that you have left Jesus out of your problem. Dambudziko rako nderekuti wakasiya Jesu dambudziko rako. Ndosa ndo dambudziko rako ndinoda kuti aisolveke. Ayo dambudziko rako unosoveka masikatana. Ngawakuchema mari yako ishoma zvakadai. Dambudziko rako nderekuti wakasiya Jesu wachikunze. Ndo dambudziko rako inaro. Saka first thing ndinoda kuti musoro vedambudziko nderekuti Jesu ave in the picture. Jesu atari kubata. Kana iri mari shoma ita Jesu batai. Hallelujah. Iwana mbodzo vakatitenda dzimba kuZimbabwe kuma 2015. Vangu vazweyo vamwe aitamira ma100,000 pachingori chikweshi chikugweshera chiri mu South Africa. Nawo haisi payslip. Famanda ndakamereka vanhu. Nawo iri kuti kuna Jesu here. Jesu aitene zvawinazvo. Ona zvipoka vese kuita mabasa chaivo dzakadzidza izvo. Pakuita munhu zvakakusira tepza vanhu mapepa parodha. Batizvo zvimuri yake kugara kuita kumusha. Ipa vanhu wana 500 kana 200 per week. But 200 yenu kuti ina Jesu mukati. Inotenga grocery anotumira, inobhadhara school fees dzevana. 200 yenu inoita zvokuti vanhu vachiona kuti komari yaite. Hallelujah. Ndarunzwe masikatana. We have got the God who
satisfied. Tina Mwari anogutsa. Unomboziva kuti kana urikubata muzivo wakati Jesus is the answer. Ndikakumhanya kutsvaka masolutions ndakutarisa pana Jesu. Ndaungandione vaenza ndinanaseni munhu ngotarisa kuna Jesu. Zvino hakusi kubatarika mukaimwa nevaenzi musina namari tinozonyara kuti vakasha vabva vashaya nedringi chete. Nai shedza ari kudari mhanya havana kuda gona mhanya. Ora chavanda mhanya muchavanda. Mhanya muchavanda mhanyisa. Harisi vasikara kana kugonamata vaenzi vasvika vanobva kuti ngatinamate titatanamata pamwe vakatsanya asina kumba ari kunetsa zvakadzi
Zvikanzi marasa. Marasa here man. Zvikanzi handina kurasa. Komaita sei zvikanzi handina mando. Amen. Komi zvasvika zvikanzi chimwe chinoti kana kunamna nakuinda nakuinda wati zvekutamba kuti zvede taxi chitamu amen unogona saka kugumbu achienda chichikuita pandapo zvikanzi na baba vai amen amai vari kuti vada kuenda kutaunda havana mari zvikanzi ndiraiva saka chiko ngavapinde kateni vakapinda kana mbobvunzwa sei kana mbobvunzwa sei uyu ndimwari ari kuita zvinhu zvake apa vasvika mutaundi vaisedzera kuibvisa kutiramu vaida kurai kulift vaida kusautirama sautirama yeunadhagras wellington ndokwaiva nesautirama ikoko baba vaisvika mutaundi zvikanzi orai mwanangu zvaita zvakanaka chirega ndichikupoime mari ichi kutipedza kuenda kwauri kuenda kubasa kwakuenda kubasa kwatenda vachinosvika kubasa ikoko akambokutara bhizinesi rendombi vachinosvika kubasa ikoko kwavangosvika ipana vati sondange nechikeri chako nhanya mari yakunetakaakuona katikechike mari maona vesera ramwari basa angafanaa mari yako izvozvo zvinoitwa namwari. Sometimes if you leave God in your problem, mwari vanokuramba vakagumba vachikuyeva kudai igoita uchazodzoka zvako mwana kana zvaita zvakanaka chigomhanya kusvika wazokosvika kwaunoti nhai jesu ndaomerwa nhai jesu ndapererwa God begins to act. Hallelujah. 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 Ndinarunidzwa nemasikatana. Little is much if God is in it. Masikatana inanzogona kunyakufura pamberi muparidza. But ndinoziva kuti zvimwe zvinhu zvawakatarisa kuti zvishoma izvo. Zvimwe zvawakatarisa kuti hazvina zvinombondibatsira izvo. Zvimwe zvawakatarisa kuti hazvina zvinobondiitira izvo. Sometimes kuramba wakabatira kune zvimwe zvinhu hauna kupa mwari mukana kuti mwari shoma yandina mwari ndoita sei pandiri panapa mwari ndoita sei ndiri kufunga masikati anaya totigotenda kuti kuzvokwanira kuti zvishoma zvakawanda kana mwari ari mazviri amene zvishoma zvauinazvo zvichida pamwe mushoma rufaro rushoma rwauna in your marriage give that small joy that you got unto Jesus and let God multiply it. Zvichida pamwe haune mari yauda kurooresa yauri kuunadza mari yekuroora ishoma pamwe haikwani. Why can't you give it to God? Why can't you say, God, this is the money that I've got and I want to go and get married? Ugora kuti mari iyo inoratidza kuita zvokurera zvichida mari shoma yauda kutengesa motikari wati ugoisuma kuna mwari masikatana ugoti this little money that I've got God ndakanditarisira kuti ndoda kutenga motikari yakanaka nechopakereka panapa tine mari shoma yatinayo yatikutarisa nemari zvachinzwe gogo 190,000 but we are looking forward for a car that is costing 280,000. Why can't we present it unto God and say, oh God, this is the little that we have got. Can you God do something unto it? Little is much if God is in it. Handizva kuna zvishoma zvauinazvo zviri but masikatano pazvishoma zvauinazvo izvozvozvo kuda kumba kuti mwari wamasimba ose, the God of miracles, the God who can cause things that are transferred to him, he can transform them, the God who can make things differ, who can make things change. Mwari akatakapuwa zvinhu zvikapinda mumaoko manga zvirambe zvakadaro. Masikatano mwari wangu zvizhinji, masikatano mwari wangu dzinoshamisa with the little that I have got, with the little that I have got. Can you change it? Can you transform it? Chamari nyati utaura kuna mwana utendwa kunana izvo zvimasikatana. Kuna mwari utenda kuzvachokwadi zvatinazvo izvi hazvina zvazvinogona kuita asi mwari vati kuti here I am. Ndiri mwari wamasimba ose. Ndiri mwari anogona kuita zvikuru. Rega kunasira pakupindura izvozvo pane mandiparidza there were a lot of questions that were running in your minds. Ndakati manya mupfungwa dzako kuti mufundisi vari kutaura izvi ini ndinodambidzwa rikati will it ever happen? Will I ever
accomplish it. But Maskara ndofunga kuti namwana anogona ari Kana. Maskara ndofunga kuti namwana